E, vakuru vakare paya pavaiti rooranai vematongo. Iya mukanzwisisa yaisangova tsumo chinyakare waitova muono. Kuti zviri nani kuroora munhu waunogara uchiona pakupumbuzira murima kwatinogara pfambi dzinozikamwa. Varoyi mbavha kana vemakuhwa dzimwe isimbe dzisina kana muupenyu kumbokohwa. Akaroogwa nebhinya anogara achirohwa. Zvichinzi aroora mukadzi wejoni akafara segudo ranonga roro nhasi mavovo. Dzave hasha nhasi dzisina chimuko sebofu ratoregwa mudonzvo nevana. Saka zvainzi rooranai vematongo. Zvino zvino haasi mashura here Tinashe mukadzi waakatora kuGweru? Zvinhu zvaingozikamwa kumukobva kuti mhuri yose inogwara. Kana waisazvida chicha wakamutorera danga mvura kwaMutare. Uchapa utsambwa hunosaka pamusoro pendiro murare. Uchisiya tsikombi dzaitsvaga varume muberere. Tande kunotora mukadzi kuchitumbwiza kuHarare. Anovhura bhere kuisa pasero achipa nebhasera. Zvino haacharare unoti mukadzi wandakatora Masvingo kwaGutu. Anovata achiridza mazino kutsengerera kana ukaterera anenge ovata ukanzwa kuti ndaguta. Vanhu vakapemberera vamwe vakauya kuzodongorera gamba rasarudza sarudzai. Oh, umwe anochema chete ndokuudzai. Rooranai kumaraini kwenyu rooranai vematongo namambo Gura Matunhu. Iri nyanzvi yemanzwa nemisikanzwa. Svikiro renetembo pano ndopadzinosvikira chibwe.